Dombo waenda sei? Oh, ndozo waida kundiita. Ah, kuti ana ikoko. Miswa. Mashefu. Wachelele wanu. Ingeri nyombi yedu. Kuite zvekunyemba. Zviri pamutemo. Kuti mukuru ngawasadaro. Muzimbabwe is a free country. Taifungidzira kuti tinogara zvakanaka and handisi kuziva kuti what happened to police. Kana uchinzi kune mukadzi mupurisa, murume wacho mupurisa, futi dziya dziya dzinozombobva kupi kuti mumwe munhu aende naye kumba? Futi iya is a private property of security government. Saka munhu kana achienda naye kumba, handizivi kuti, because kumba kunoitika zvakawanda, tinonesana as a family. Saka kana munhu aine chimwe weapon yainayo mumba inotemba, handisi kuziva what happened apa. Paitika chinhu ichi, ndatozvinzwa makuseni. Ndakauyawo nezuro vanhu ndikarara, then ndashamisika makuseni kunzi papfurwa munhu nepfuti. Apfurwa how? What happened? Hanzi anga ari mupurisa, ndisajeni. Saka zvaari sajeni, ko umwe wacho amupfura ndichii? Hanzi mupurisa futi. Saka zvichireva kuti nyika yedu inobvumira here, mubvunzo, inobvumira here kuti mumwe munhu aende nepfuti kumba, kana kuti mupurisa anoenda nepfuti kumba? Handisi kuziva ipapo, asi zvaitika muHopley muno zvandirwadza. Ende chikumbiro chedu kugavhumendi ka chekuti ngatigadzirisei kuti gun chinhu chinouraya anyone. If you are a policeman kana kuti you are a soldier, haubvumirwi kuenda nechinhu chachiya kumba. Zvatinoitirana kudzimba uku hazvienderani nezvatinoitirana kubasa. Kubasa kubasa, property yekubasa inofanira kusara kubasa. Ende chimwe chekupedzisira chandoda kutaura ndechekuti varume isusu ngatisati tikanetsana nevakadzi totora advantage. Tiri varume, ehe, but mumba umu komo kana tanesana nevakadzi, ngatiwiriranei, totaurirana, towirirana. Ende chandanzwa ndechekuti vanhu ava vanga vauya kunogadziriswa namukoma vavo. Vauya kunogadziriswa, vasati vatogadzirisana, mumwe munhu atotora action, of which is not good. Ngatiti kana tatadzirana, ngatigonei kuzvidzora mupfungwa dzedu, kana kuti ngatigonei kuwana munhu ari padhuze tisati aenda kure. Umwe munhu anogona kuita kure, hasha dzinogona kuzowandisa. Tisati aenda kure, ngatizvidzorei ipapo, wana shamwari kana hama kana ani, totaurirana, towirirana ipapo. Ah, shamwari, apa watadza apa, shamwari, apa wadii, tadii kudai, kuti tadai dai, pane kusvika pakuurayana. Kuurayana is not a solution. Munhu anokwanisa kutora munhu, what I think inini mupfungwa.